Amen. I'm sorry. And I'm going to mess up with my dishes. I'm going to go to the house. Pane nyangu na wangu rima. Saka ndoita sei. Ndaona wangu paka shipa. Anendrana ni mtu wangu itaka pana mdari munu. Nika wati nini chifo nerana wangu rima. Mwazi hoti wanotu kudini. Kana mau irana. Zeni moita shiripa ground mozi ya mwendipa judgment. Mwazi ndipa resort nyo zisa judgment yangu. Saka mshure mezo wakazo ndifo nera sendera message. Wachitizo. Ta wirana wati ndiwe zvazodarozve vazondifonera futi nezuro kaza ndakatenga magwera aya ndatenga magwera aya ndoshenda nawo panango ri mango ri makata ndiri magwera ako ben petuka ndauto kuchipisira chindipako $3.50 pa bucket saka onditsvagira $60 yangu ndipa musvedati uyo tiyazve ndoshiti ndaenda badhara uko ndoya zvere ndo bvunza futi mari kune munhu anatengera magwere uyo munhu wacho ruzi wabuda munhu wacho waenda kutauni kuti nana zvino kwanisa kuita chiita kuti muye mangwana angori mari kuya tichipindura namuri mudare saka ndiruti ambuya taurai tizwe zviri kufamba sei tishone kusangana pakati ini ndakaenda kotenga magwere ndakati mufonera ndaone magwere mukatizwa angori ma angori mai bvanda chafonera ndikati sekunda ndaone magwere akati make sure magwere akanaka ndati akanaka ndakatombaona akanaka magwere awo zvino vandafuma vandashakana vanhu vanotakura chikuko ndinopedza mangwana sanhasi ndiende chitosa ndinotapedza kwa vandaenda kotenga magwere aya 90 US kwa vandapa munhu kutakura magwere aya tosvika nawo akati andadi magwere akakatoshata because akapurungura zvisizvo akaora ndoda magwere akafanana nangu aya kuti akapurungura zvedzasi zvega zvekumusoro zvega ndikati saka ndakuchipepeta hangu ndichitsara zve akashata acho akanaka motora akanaka shata akahafuka ndinotopera chitorai magwere ngoti ndinotonza amweni enda siya akati zvesanchatoni iwoye chenda watengesa magwere akwa nge $5 inini angu ndakuchipisira ya 350 saka mangwana iwo chiyenda ne $60 o plus 61 ne bhagiti rangu ra 350 iwo chitengesa watenga nasi nge mafaifa andichatoadi vachenda vakakona mbiri nemagwere ndatata kundati nditakuri vakatogumira pangori manawo ndakata kuza futi kudarikira kwandaomba kwangu magwera yangu ndangwanda ndana uko zitengesa magwera ndaidzira ani nguva ino yakona munhu kutenga magwera acho munhu wese uri kunanikidza ndandidzika ndiro tengesa magwera ndindori nawo ndandatengera iyo dai akataura hawo kuti ah chindipa iri mari yacho zono acho ndakati apa mari yacho ndakatodarika kwazoti ndatofunga ndakuchida mari ndatochipisa bhakiti rangu magwera akaora
Tata gwera hana kuora mbuya anditengesera. Atopima au atoagaisa magwera. Saka kana muti account ndinochitsara ini ndoanakisa. Ndosiya akanaka. Ini nanditengesa magwera. Magwera ngei. Pansero mbuya. Musasa svika kwese. Susu zve susu tata ibata nepeni. Angori matipetis. Ya chokwadi wakandifonera. Kuti ndaona magwera. Nikati musati matanga matakurisa magwera enyu sekutaura kwenyu. Uyai nebhakiti tione magwere mwero magwere kuti anoita here. Iwo havana kuzviteerera wakabva waendaobva waine magwere awo muzuro. Magwere awo auya nawo ndoatarisa. Magwere awo akaora. Anotoda ane nguruwe. Ndikati magwere enyu handimadi endai henyu moorya magwere enyu. Sezvo muri mwashanda. Mwaita losi yenyu yekutakura nekufamba. Mwati mwatenga magwera ane $5. Zvakanaka. Chitsvaga yenyu anoada. Inini kuti nyaya ipere ndakuda hangu nema $350. Ndokudzikisirai semunhu aya. Atombonetsekawo andaona kuti at least mwaisa effort. Asi magwera enyu akashata. Handiadi. Ndozvandakarerutsira ndichiita. Alright, chiregai tidai mano. Imimi mbuya imimi. Tengesai magwera enyu muri free. Pemunenge mapedza muzotaura aya ozvida kuti vatore mani. Izvi zvapana munhu kutenga magwera. Aiwa. Tati. Hey, muri kuzwe zviri kutaura here? Tati, tengesai magwera enyu muri free. Pemunenge mapedza tozvidaidza aya uyo vatore mani. Imimi tengesai magwera enyu mouya neprize yataura iyeyo iyo. Mwanaye mari yacho mouya pano. Kana headman ndoya naye mari yangu rima ye zvo uya kuti mari yangu Inini kandichitarisa ka ngati satibatika tirane mhosva tobva tabva taite kunga zvekuti hazi munhu ngaizo kusungirirwe tambo aiwa anditi muri kuona here aro tiranhu hamwe chete asi chetinoda ngechekuti tidini tiyanani handizve ino tikanga tobva tadai kuti rati uyu mukadziwo wakatenga ho lezi hope kuti wakatenga ma $5 ehe imimi marerutsa kuti ndiri chindi pange ma 350 saka isu taa kuti iwe mukadziwo chitanga kutengesa magwera ako apera anditi unouya mudare munomu pana headman headman magwera angu ayapera mari akataura yaya calculation yacho iripo mwati 16 350 per package. Eh, tombo 61 anditika. Right. Moya ne 61 modini mwapa. Oh even kana mukaone ari kuchengeta ho huku kana nguruwe. Mwatengesera. Munogona kuti mari haya iuye. Nekuti isusu kuti tichati musa 29 uri kuzwe dare pana. Tudo tumuye ne mari. Magwera anonga asatabera. Ngoti umwe na umwe wako nanikidze chinyi? Magwera kwake. Magwera ake. Ame nokuti ndiri kushaisha kuona here kana kuti ndiri kuona ipo pa. Ndandiadi hedimina ana zvari kuziva kuti magwera akaona sazva kuchitaura zvakuchitaura kuti dai makatotaura kuti ndode mari iyoyo 61 US ngema $3 asina kuotenga magwera baba $90
kada asina kutenga magwere ake $90 makapuwe $60 zen asinge kuti mwaiti mode magwere manje uyo kaenda kuchicho kuchicho kutakichi magwere obva aona mwakuti futi akaora mandinzwisisa here ndi saizi kudaro dai kati pakutanga apa mapa $90 zacho akangopuwa homa ndizvikuri nayo pamusoro edare mondipirewo murumo tipe tizwa romo super. Ini ndo zindani kufunga ni muono wangu. Tu, isisuo sedari. Ndinono kuti wacharambawe chidi funzwa kuzi. Ziru kufamba yere, pandimaye mwa yenye yaya. Kutito kuti mukasika kupiwe chini. Marie nyo, ameno kuti paka diipo. Kanadai mamati nzwisisa. Asikuti wa mwanu, anengu wakara watani mafungirao. Ndizo. Nemunu, kana wachimuona. Mashoko abva kwa ana kunaka. Inini zvandataura kana mazinzwisisa. Sister zvisisa. Ndakadzikisa izvi mutengo wemagwere. Izvi. Ndaona kushata kwa handizvo. Kushata kwao kuti chienda imotengesa ne price iri pasi. Handina kuti ndipei mari yacho nasi. Enda imotengesa mozotipa mari yacho ne price yakadzika kubva pa price yekutara. Saka tiri pamwepo zve pasha. Saka ndizvisiya kuti Hutsinye uri kubuda papi wanda aiwa imwe kunotarisana nedare kuno hamutarisana nezvinhu andizve rangori imwe mutarisana nezviri kuno nezviri pa ground handizvo ehe tinoziziya kuti apo nepapo panobude mashoko handizve isu taido kuzwe kwemuri kuti pamashoko endataura yekuti taakukumbirawo kuti mai awane nguva yekutengesa magwera pamwe achaona anhu anochengete nguru handizvo otengesa magwera awo pamwe tinosara tosvika 29 magwera ayatodi atopera kutengwa handizve ichokwadi handisikuapa period handisikuapa period aiwa dzavatengese nguva yavo ndatenda baba iyo pansoro yedu ayakajeke takuidzorere kuna hitman chemunofarwa kuziya ndeche kudai izvi mushike makagara kudai izvi hamusi mutorwa nemutorwa baba apa munozviziya here izvi kuri hama nehama yavo apa wezi muri ma next door hapana urugara next village apa. Kamuno badara mteronisa buku mwechete. Damu zigori kaitika muno batsira napa huiri wenyi baba. Magarisa ne makai. Ndinotarisira kuti nyaya yenyu yane nguva otherwise since from October. Kutoirera pakuti muri vanhu vari kutaura vachinzwisana zvinhu zviri kutakundikana hazvo asi muri kunzwisana. Zvekuti dai guru kuti paine gaka variripo ndofunga ndina nyaya dzinochengeta munomba. Nekuti ari mangwana ndinozvimbira. Direzenge ndaanza rebo pa indications ese anenge akubvunzwa pansoro penya dzinenge dzakadai asi ndikuramba ndakakuisa muapwa ngati bvataita sevanhu vakuru kanganisirana kuri ko asi ngatiite sevanhu vakuru ane mhuri vanosangana nematambudziko vanobatsira matambudziko direzenge kuti ndakanga ndichiita push akanyanyisa pamasonda apfurawo mai akuti wabudise chi budise mari kuzosvikira wazotenga magwere wawo ka kunga iri pushi rubva kudare kuno kuti amudarosi itai kuti mudai asi sinzi zvavanga vafunga kuti zvinge zvinovarerukira vacho zvaramba tinenge taakutoti isusu haina dedikai maonere ndiri kuita
ndakutomira kuti zvikandi mayao asi uyu unongaruda mari yake maya akatekisa magwere ona kana muna December ozoti headman mari yandane muna December unongaruda kutsvikisa masoko mari yake hapana ndingo pari trick akwati chatende teramira zvosvika December teramira atitarisiri kuti iwo vati vanotipa pamusoro pekunga magwere atengwa tinovapa nguva sedare dare ndorinopa nguva roona kuti une kodzero here une raramiro here kuti uri kuda here kubhadhara kana kuti hausi kuda ndikakupawa madheti mairi matatu ukakundikana kukompaira unonga uri kuda here mbichana mbichana zvove kufamba kwarwafa mimi ngandi kuti end of May ndunzire mari yababa dheti rekupera kwa May umondifonera dare munaro riini dinaro musoo akati Deni wangu rima ndobva ndavafonera tosangana pa date re next tingati first week ya June tena sezoti mwezi wapera first weekend ya June ndifonere iyoyo ndokupa zvo redare moende nemari yababa kuti mwana hafu uyane mari hafu kuti mwana akakwana uyane mari akakwa chindoda kuziva sedare kuti muri kumurifanda here zvinhu zvake chet tawirirane rangu rima handina kupokana na Mazvita yaenda. Sumuka yaimugira. Maite basa. Sumuka yaimugira.